athandekayo yikho wenzakala namhlanje e delivery center inceku kaThixo ikhona phakathi kwethu umholi wethu uDr. Thakabengwa kunje nginabazalwane laba bathe hayibo sinikeza nathi thuba sifuna ukufakaza ubuhle benkosi uJesu Kristu ngoba ungabheka kuzihlabelelo 133 ithi yona bheka kuhle kangaka kumnandi kangaka ukuhlala kwabazalwane bebanye kunjengamafutha amnandi asekhanda ayehlele ezindevini zika-Aaron nasemqalweni wesambatho sakhe kunjengombethe waseharmoni owehlele ezintabeni zaseziyoni ngoba hikho lapho uJehova uyanazela khona ubusiso lwakhe onubomi onungaphakade inkosi inibusise kunje nginomama naye othe hayi yekela nami mfakaze mama siyakwamukela ku-City Life Ministries tinokugamuchirai ku-City Life Ministries we do welcome you to City Life Ministries tokumbira mtu dzo zita renyu nekwamabva ndinoitwa mai mpenya ndogara kuseko cement kula faji tinokuchingamidza zvikuru tokumbirawo muti udzo kuti itestimony yei yamuruda kuti pao zvara nasi chekutanga iko kungomira kwandangoitawo pano nekugamuchirwa kwandaita naDr. Thakabengwa itestimony huru nevanhu vari mukati menzvimbo inei nekuti mukanditarisa nezvandiri kune vamwe vanhu chaivo chaivo vaito vatombokwanisa kunditarisa vanotanga mheno kungozviita sei sei asi ndoda kungotenda mwari ndataura kuti ndotestimoni yekutanga ngatiomberere Jesu zvinoratidza kuti pano pana mwari mupenyu anorarama vari kurarama zvinodiwa namwari chaizvo vanhu vese vari pano kusanganisira nemaasha avo akazvininipisa tinotenda mwari ngatirambei tichiombera isusu basa redu nderekungopa sando kunashe kuna amwe machechi kwandandichienda kwese ndaiti kana ndikada kupa testimoni kana chii vakangotarisa zvandiri vaibva vatonditi tatovhara kana kuti hameno zvaingoitwa ipapo saka testimoni yandawirira pano zvakakurisisa yakanyanya ndeyekuti idiki zvayo but ndakazofonera general vakanditi aiwa mama uyai mutauri ndikati ndinonyara kumira nezvandiri pamberi pevanhu zvikanzi aiwa kuna mwari hakuna izvozvo saka ndauya inini ndandane gore 1 year ndisingakotsire ndaiti ndikatadza kurara kana kuma10 time iyoyo handicharara kusvika kuseni ndotomuka ndonoita basa mumba ndikakwanisa kurara na10 ndikapepuka kana kuma12 1 handicharara kusvika kuseni 1 year ndaingopinduka ndakapedzisira ndakuti kune murume wangu ndakunorara mune imwe rumu pane kuti utadze kurara mangwana makuseni woenda kubasa uine hope asi first day randakasvika svondo rino nderechitatu ndakanga ndatononoka netestimony first day randakasvika pano takanamatirwa zvikanzi 2 revelation water nageneral Thakabengwa ndobva paipai ndashandisa ndakapinzwa muhori ground usiku hwacho ndichinganopinda mablankets baba vanga vatononoka ndandatokotsira ndakazvispreya ndikaita zvandandaitwa kunzimwe yacho munogeza nayo ndobva ndatopinda mumba kwakutorara izvozvi svika ndakungoita chidimbu chidimbu ndinongorara ipapa ndofunga vamwe vandiona ndandichitokotsira ndakagarapo ndaiti ndichiona zvichitaurwa kuna amwe machechi ndaifunga kuti kunyepa kutaura kuti izvo munhu anorara ndiri kukotsira zvekuti kana nhasi kunokuya kuchechi chaiko chaiko ndatononoka saka itestimoni hombe mukati meupenyu hwangu zvakawanda zvandiri kushuwira asi mwari ndoziva kuti vakatondipindura saka ndinongotaura kuti pano kutaura chokwadi baba ava vari kushandiswa namwari mupenyu ndapotsa hangu vanhu vanouya pano musavavhiringidze itai kuti zvavari kuita zvisvike kwazvoda kusvitswa namwari amen and amen mama manga muchimhanya mubudise mudhudhudhu saka nditenderei ndingobvunza on behalf of vadikani vese havane mibvunzo yavainayo wekutanga mubvunzo ndewekuti mama nenguva yakadini muri kuchechi kwenyu ndakaenda iyo ini ndida kuedza kutaura rimwe wedzi rinotaurwa nababa vangu vari pano asi musazoti ndiri kutuka ndandahaurere machechi allright mama neexperiensi yakadini muri pfambi yamachechi kumwe kwacho ndakaita 3 years ndiri kuchechi ikoko ndakaenda ndine bhizinesi rangu ikoko randaiita rekubuda kunze ndichienda kusouth zambia
Pese pa ingo torwa nyaya ku pleasure chet. Paka ingo torwa nzi pleasure. Ichakati mariandi enda chinja maranza yae. Ndaipa ndato pleasure kuti zvitike mchechi shurugudi wa shashu. Notivaita roti kuti zvitike pleasure. Ipa mwendo shurugita roti shunjenyu shirambi. Ndakaita 3 years ndiri koko kana mzio ye mba. Ndakato burisa ime mzio ye mba enoto chikisa. Ndopa ndapa futi koko ndikatai wandofunga kuno kwa kuskwita. Ndopa ndaenda kumwe. Kwa ndakana enda 2010 ndikasofa 2013. Ndika iyo ndoba ndiri ikoko foot ndakatanga kutanga kuchinja mari dzangu idzodzo ndichisa pa side asi uku kwandakabva ndirambo pandabuda futi kuenda kana kuti kupi ndaingoti pamwe mwari vachapindura mwari vachapindura sekutaura kunoita vamwe saka ndaenda ikoko kwacho kwandakaenda kuchurch kwacho ikoko ndakaita zvese zvaidiwa kutanga kuti PA system ndaitora mari yese ndoendesa ikoko ndono preach zvikanzwa kudiwa zvakati zvakati ndikati pamwe inini zvinhu zviri kuramba nenyaya yekuti handisi kubvisa mari yakakurisa ndakasvika panguva yekuti ndanda kubvisa ma $2,000 apa tichifamba netsoka kuenda kupi kumba 2000 iyo yaitokwana kutenga motikari asi ndikatarisa maproblem ekwandakaroorwa nekumba kwedu saka ndaingoti ndikabvisa pahombe ndokuti zviite sei ndokuti zviite hakuna kana chakaita ndaikweretesa vanhu mari ndakasvika pekutozoboroka zvese izvozvo ndaandangove munhu kusvika ndakungozvigarira mumba ndakaenda kune vakuru ndikati ko zvinhu sei zvisiri kuchinja zvikanzi wakupandukira munhu wamwari sei uri kubvunza izvozvo saka musatanisti muroi ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari vari kundinzwa vari kumusoro vari kudenga mama musaite rigging ndirikutaura kuti zvandakaitwa ndobva ndaita sei ndobva ndaona kuti pakangoparidzwa nyaya yeuroyi vanhu muchechi momo vangu vangoti iyeyi ndiye anga achitaurwa iyeyi ndiye anga achitaurwa pamusoro paizvozvo ndichitaura kudaroka apa pamwe ndaenda tosiya $800 saka ndakanga ndatove neproblem ndofunga ndozvimwe zvaita kuti ndisarari handichaziya saka ndobva ndatongoita munhu uye anogara mumba ndakungotarisa machechi mumatv murume wangu akanditi handei kuchechi ndoti handidi enda wega handei kuchechi handidi enda wega apa vanhu vari kundiseka apa ndiri kuburitsa mari ndakasvika panguva yekuti nini ndakati hakuna mwari nekuti dei kuina mwari ka nekubvisa kwandiri kuita mwari mari ka nekuda kwandinoita mwari ka dei zvinhu panapa zvashanduka panapa kwakubva ndaita sei kwakubva ndangogara ndirumba saka ndakatanga ndichiona iyo isiti ningi life ya general ndichiiona nematauriro ava vaita nondaigara ndakanamata ndikati mwari ndiratidzei kwekuenda ndakambotanga ndichiti ndovakomana vemazivana ava inini hangwa inini handidi nini ndobva ndamboramba kusvika mwari vakanditi handi ndakaita ndofunga kutopushwa kwane zvondonondi rechitatu pandakauya muno bva ndanzwa kuti muno munenge muna mwari mirai mama saka semunhu weseeding seeding makasiyiwo mari bhozi rasvondo rechitatu ko ndichirie mari here ndoda kutopiwa mari pano najesu kubva kuna general prophet akavengwa ngatiomberirei jesu saka ndandakavakawo 2 rooms yangu kuchitungwiza yanga ichishaya loja ndobva ndaenda musuno nerevelation wati abva ndanopinda mumba imomo bva ndatanga unamata ndichispreya mumba imomo ndobva ndangosiyira vamwe vanhu nhamba asi ndakagara ndichisiyira vanhu nhamba hapana akambondifonera ndichingobva ikoko usiku wacho ndakanzwa vanhu vari kutofona kuti uyaine makiyi kuna vanhu vari kuda chi vari kuda imba saka ndini ndisina kuzoenda hangu nezuro nemakiyi acho vamwe vakomana vanga vaine mari dzangu too vakabva vatofona zvikanzi mama tarisaipa iko keshi ndaisa chi ndataisa mari yenyu nekuda kwerevelation wota nekuya kunoko saka ndinoziva kuti zvinhu zvangu hobho zvakarova zviri kutozobuda nezita rajesu nepano saka mama muri kuroti nguva yamaitadza kurarai eko keshi mamunayo ehe zvese murume aripo ari tovepo ndaenda kutoti ndaa kunogara muspare iye akati hazviite saka mamai ndinoda kuziva kuti chii chainyatsoitika kuti mubva matadza kukotsira
ina ndizive ni pamwe ndakanyanya kufunga time iyoyo asi usiku wacho ndikarara nani singakotsire ndinomwe munhu wandakatozombotaura naye auyewo pamba pangu patanopinda chechi epostori ndobva handiti ah ndichiti handisi kurara ndikushaya kuti chii zvikanzi ah zvakaipa izvozvo saka ndakabva ndafunga kuti asi kuti ndoda kuti amuroi Aubana experience ya mama very serious. Kure wati imimi mangamato qualifier kuita muroika. Aina tombo zvida inini zvekuita muroi inini. Aiwa but my qualifications mama now because kuno operate kwa usiku. Iya hanakara kuda kutaura akangoti ah testimony yenyu haisi right. Mpostori kandikati asa siyasina kuda kutaura nokuti munhu kazhinji zveuro yanotya kuzvitaura. Saka ndozvandakangofunga ndikati asada kutaura yanga ndada kuita muroi here zvanisiri kukotsi. Saka kwazoya imwe testimony ini ndiri munhu anopa ndiri munhu anopa stereki upenyu hwangu hwese ndinongobvira sanda kunamata svika ndinamate ndinopa zvinhu handina kana munhu akambondipa kana 5 rand ndakutaura chokwadi pamberi pamwari asi ndauya kuno musi wacho iwoyo wandaenda kuchitungwisa ndakamoresa chimwe chimumu musi umwe mutara ndobva ndati kune vanhu ndikwenyerewo baba ndobva vamukwenya ndobva anditarisa zvikanzi uri mupenyu mwanangu ndikati zvikanzi uri kuenda wapi ndikati kuchitungwisa hanzi mazuva anowadai ndikati zvipari right achingotendeuka achienda pane chimwe chimumumu ndobva aenda kune chimumumu chiya zvikanzi ndipe dhora chairo chairo saka ndiri kupa testimony rekuti zvinhu zvakandityisa ini ndiri munhu anopa hamusada kumbopiwa kana 5 rand kana vaningi nemurume wangu chaivo ndotombovataurira kuti nai musei musingandipiwo kana mari yekoko hakusi kuti ndee ndisina asi ndodawo mari yekoko saka changa chiri mandiri chacho ndo chaiitisa uyo akangotendoka kune chimwe chimumumu akapiwa akandipa dhora iroro handina kurara da kukudze vanhu vamwari asi ndinotombogara nemwe mari yakapfuura iyoyo but zvinhu zvekurakidza kuti pana paka muchaona ndichifamba nendege haleluya hazvina hanzi muchandoona ndakakwira mundege hanzi muchandoona ndichifamba nendege because ukanzwa zvichinzi Craig ndamona akakakwira kombi kana kuti angakakwira mumota kureva kuti haisi yake pane zvikanzi dziri kufamba nemota mazuva ano zvikureva kuti ndeyani anointing ndoidawo iyi mama ngatiomberei Jesu pane zvimwe zvandangoti kuti tizonyanya kuita shungu yekuya kuno handizvitoti ndiregedze kutaura pane musi wandakadenhana nemurume wangu so saka takaita mirai mama kana makadenha murume mama mune makore mangani ndane 48 noziva dhimoni hari ndakana basa nemakore ako so makaroorwa gore ripi mama ndakaroorwa 92 24 years ago dziriramba dzichidenha murume orit mama taura itinzwe saka tadenhana paipai saka takaita mufunga 3 days tichingonetsana tichinetsana ndobva tangovhura red tv ndobva tatarisana nechanoy profet takavenga vabva vakutaura zvikanzi mimi baba imimi kwauri kuda kuenda ikoko uri kufa ndiri kukudzora na profet akavengwa zvikanzi ndiri kukudzora kuti ibva ikoko ukaramba uri ikoko uri kufa saka isusu tatakatotsamwidzana ipapo baba vakagara uku ndakagara uku saka tese takabva tapa attention kutv vakataura zvakawanda zvekuti zvimwe zvacho handichaziziva but vakataura zvakawanda nezvemarriage baba vakabva vapinda mugaraji ubva vatora mota zvikanzi ndamboenda kukamupfinisa notasa mari yaamai ndikati horaitendai vachienda kukamupfinisa kuya kuya vachidzoka vakauya nezikeke zihombe nekadhi nekadhi rakanyorwa kunzi sori mukadzi wangu ndinokuda saka indakati zvezva maprofeti akavengwa ndo zvaitisa izvi kadhi racho ndamboda kuuya naro mutoona zvarakanyorwa saka itestimoni dzaingoitika nenguva diki diki ndiri panapa panzvimbo inoyi mama manyongoshana nababa vashandisa mutauro wekuti kudenha vadenha murume vadenhana murume nemukadzi kumba ikoko
Ndumva munhu waMwari vataura vari pa deliverance center zvikasvika kumba. Haizvozvo zvanga zviri zvedu nekuti vaite tange vari mumba imomo. Ndumva baba vanouya nekeke. Vakauya nekeke hombe, kadhi nemaruva zvavakazvitenga muPick n Pay. Pabati Pick n Pay apa mama tokanganisa vamwe kuombera. Ndiva kutaura kuti connecting ya prophet ndokwaino kusvitsa. Mabva batovakanganisa vakava chitora mu ene ndiri munzira ndishaya nematestimoni akawanda ndofunga ndanyatsomira kuti muone zvandiri asi nerimwe zuva muchaona kuti zvandiri saka mama mukuda kuti aya mahighlights mahighlights yes zvikatsi zvaichema ndakazvimwaira anointing soil yatakatora muholy ground hazvichachema but zvinopfuura nepapo zvikandiona zvinomhanya zvarinenge ranovhel rematestimoni saka nhai mama ndida kuti mundiudzewo kuti kurudziro yamuda kupawo mamwe madzimai ndeyei inini kurudziro yandinoda kupa hangu kune amwe madzimai ka nevafundisi ndeyekuti vasapote vachinyepera vanhu ngavataure zvinobva kuna mwari sekutaura kunoitwa nababa vari pano baba vari pano vanoti hanzi usaprofite zvinhu zvemusoro mako ukaona munhu achikuti nhasi akuudza ichi mangwana akuudza ichi ndechemusoro make sekutaura kunoita baba vari pano madzimai ari pano tinongotaura kuti rambai makatarisa pasiti life muchaona dzimba dzenyu dzichiitirwa zvakanaka sei zvandakaitirwa nababawo vakapedzera mutengera keke kare kare saka zvinhu saka ha mama inini ndiri kutenda mwari nezvaakakuitirai muupenyu hwenyu chokwadi kana muri kutaura zvakadai muchitaura kuti mune masvondo mana muri kuno nderechitatu rineri Alright saka kupera kwegore mwari anenge akusvitsai kupi izvozvo handiti hatina hatisati ane mwana tinenge taane vana ngatiomberere Jesu